Muri Zimbabwe macases atiri kusangana nawo macases etsaona ekuurayana nekukana kuuraya ndo macases atiri kunyoresiva muno munyika yedu yeZimbabwe. Ndine wenyu Hatirari hama yangu. Kana wanga chiri munyowani first time yako kusvika pano paHatirari, chandinokumbira nje kuti usubscribe utena on the notification bell. Isu Hatirari zve tichange tingokuigirai manews updates ezvo zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndinokumbirawo kuti usubscribe uzobatsirikana nema updates. Wakaregera hama yangu uri kusara kumashure. Nyanda ine zveyo muzora nasi inyaya inosirisa inyaya inorwadza zvikuru yakaitika kumabvuku kutafara panonzi pachizhanje. Ndo wakaitikira nyaya iyi. Nyaya yakamira so, zviri kunzi pane makombi 2 negonyeti iro rinoita zvekudrilla, motoita zvekudrilla, ndofunga vazhinji vanoiziva inochera mabhoho padzimba dzevanhu. Zviri kunzi yakashaya mabreki pakazoitika tsaona yekuti gonyeti iri rakatozokudubuka makombi makafowo vanhu vane ma2 years nevamwe vanhu vati kurei. Vazhinji vachona vasati vambosangana neizvi, vasati vambozviona ifirst time yavo yekutonzwawo kuti paitika tsaona vanhu vakabva musoro. Apa pane vanhu vakabva musoro. Ndichakuratidzai piki rachona. Piki iri zvandichaita ndicharisa kuWhatsApp group redu reHatirari 263. Hatina kwanisa kurisa pano pa YouTube, noti takasisa pano pa YouTube tinovharisirwa account yedu. Zvinhu zvinorwadza zvatasangana nazvo. Kana wakashinga pinda mu comment section, obaya link iri mu comment section, unojoina group. Wakasvika ku group redu obvati Hatirari tukumbura kuona video revanhu vakaita tsaona kumabvuku. Chiko rest in peace kune avo vatisiya. Patsaona iyi pari kunzi pakafa vanhu vanopfuura 10. Ndo vari kunzi vakafa patsaona iyi. Munhu aitaura angasina shuwa chakanatsokwana, but zviri kunzi pafa vanhu vanosvika ivo 10.